Hello guys and welcome back again Pazim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tripanapa pachivhiti pa television sina ma side effect yatikuigire nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza senyaya yandinayo panapa inova nyaya inokatyamadza, inotyisa, inorovesa hana yekuti munhu ari kuona munhu akafa live in direct, uyezve mwana akarwa mbama nemunhu akafa. Zvinova zvinhu zvinotyisa, zvisi zvinhu zvekutamba nazvo. Saka guys, chakaitika panyaya ndechekudayo, pane mukadzi akatransferwa nebasa, achisvika kwakatransferwa kwacho akabva apiwa company house kuti agare ipapo. Saka mune munhu anga akafira imomo, saka ndo zviri kuitika. Saka vari kumuona munhu ya live, saka ndakuratidza vachitsanangura nyaya yavo zvizere, mobva makomenda kuti mukuzviona sei. Saka guys, asi before usandapinda panyaya ndefo muri kuona nyaya iri panapa, Absolute Wetlands bore and drilling. Vane basa rakanaka zvisingaitira vari kuita maboreholes, vari kuinstalla maboreholes ende vakachipa, vari tried and tested, vane maprice ari reasonable. Namba dzavo dziri kubuda apa idzi, even paflyer dziripo. Saka guys, ende munosupporta ende munobhodherwa maborehole yenyu nevanhu vakarongeka, vatakonfirma isusu kuti no vanhu vari right, vasingabire vanhu vatinotrasta seZim Reality ITV. Saka satapinda munyaya yangu guys, right, again play video racho ndisawanze kutaura, again play video racho so that munoriona tichiona tiri pamwe chete, zvinotibatsira izvozvo. Ndinoona sekutibatsira munhu waMwari. Regai tinzwe vachitaura nhau yavo yekurota nekuona munhu akafa. Amen church. Pamusoro prophet. Inini ndakatransfer gore rakapera 2023 muna August. Ndichienda pandakushandira iko zvino. Pandakushandira pandakasvika kugara muimba yemwe munhu anga retire. Saka ndiri mumba imomo, around November, October ikokoko, mwana vangu akataura akati ndarohwa mbama usiku. Saka ndakataurawo kubasa kune vamwe vanhu. Vanhu ndopo vakatanga kutaura kuti anga ari mukomana akafira imomo uye akachemerwa imomo. Then this year, mwedziwo unowu, ndakati ndiri mumba around 11:30, ndakaona munhu achifamba mupaseji. Akatarisa kumadziro ndokubva aramba akatsikitsira. Zvadaro akabva achizopinda mubedroom mandaive ndiri. Akatovhura door. Kutovhura door prophet, izvi zvandiri kutaura ndakatozviona live. Avhura door ini. Hey, mukunzwire nyaya guys. Hanzi zvinhu izvi ndakatozviona live in direct. Ndobva ndatanga kunamata. Iye achibva angotendeuka achibva abuda, bva aenda bva apinda mudining. Ndobva ambotarisa kumadziro achibva agara pasofa. Saka ndakabva ndangoenderera mberi ndichinamata. Ndakabatwa nekutya kusingaite mukati mousiku ihwohwo. Hana yangu yakatanga kurova zvisingaite, asi hazvina kundidzivisa kunamata, ndakaramba ndichingonamata. Vazvaita sokuti zvatiperei. Zvakapera sei? Munhu yema akangonyangarika here, akaita sei? Ndakazongoona pasofa paye pasisina munhu. Ndobva ndakatizomukawo nerechimangwana, bva ndaudza vamwe vanhu, ndobva ndafonera murume wangu ndakati mbouyai mugare kuno uku, zvandiri kusangana nazvo hazvina kumira zvakanaka. Saka sezvineiwo usiku hwaakauya remangwana acho, ndakabva ndaita call kubasa, ndokubva ndaidzwa kwaita emergency. Ndakazonzwa makuseni achitaura kuti pamba pano hapasi kurarika, madi kukumbira matsvaga kumwe kwekugara. Saka munhu uyu akazouya zvekare prophet apa kwakuhope ndichimurota achipinda mumba. Akatanga kundidzipa mutsipa zvokuti mangwana acho ndakaita mazuva ndisingakwanise kuda iso izvi. Akazouya ndofunga kubva ipapo pazvakaitika angova on and off kusvika ndazotaurira vakuru vebasa kuti ndo zviri kuitika. Vakati regai tigozoona kuti tingagara pasi tikaita sei. Saka kubva ipapo kusvika iko zvine zvavasati vandipa mhinduro. Ndakavataurira on Friday. Okay, I know they are sitting down to see what they'll do. But my question is, Amai, munhu anga akazongodzadziri kumanguvai? Ndakatanga kumuona kuma 11:30. Ndakaramba ndichinamata prophet kuti ndinyatsonzwa kuti ndasununguka handichaona chiso chemunhu iye. It was around 4 a.m. Amai, hamuna kumumhoresa? Handina. Paakapinda mubedroom takangotarisana so. Madha vane ushingawo, ndikunyatsoteerera nyaya yavo, madha vakashinga zvisingaite. Because vamwe varume chaiwo hatimire pakadaiwo. Paakapinda mubedroom akanoka here? Hana.
akapinda nepai akapinda nepadhoo and the door was locked. To my surprise, door ndo rakatondipa kuti ndizive kuti mumba muno mapinda mumwe munhu nokuti dhoo rakangovhurika kudai so izvo. tufia kwa hey kungovhurika rega. Vhurika rega. are you hearing this? Yeah. Hey Jesus oh Amai, the door was locked. This is what The you're door saying. was locked, prophet. The door was locked, totally locked. Mundobva angopinda. Ndobva angopinda and the door was locked from inside. Saka akapinda ndobva aita sei? Ndobva agara. Paakapinda patakatarisana kudai so izvo ndobva akabva aita sokunge munhu anyara ndobva angotendeuka kudai so. Ini ndobva ndatongosimukawo ndakamonera kamfotara ndakafuga. Ndobva ndakutanga kutonamata. Ndobva mamutera. Ndida kumutevera nokuda kwokuti dhoo ranga rakavhurika. So unokwanisa kuona zviri kuitika pasofa rinenge riri nechekumadziro kudai so izvo. Ndobva anogara pasofa iroro. Ndobva asvika akatanga ambomira akatarisa kumadziro ndobva achizogara pasofa. Paakagara pasofa ndobva maramba muchinamata. Ndakaramba ndichinamata profeta, handina kurasa tariro, ndakaramba ndichinamata. Ndobva azodisappear. Ndobva ndazongoona pasisina munhu. Madhoo anga akalokwa ese emba. Madhoo anga akalokwa kutosanganisira neracho repapaseji raakazopinda naro mudining. Ranga rakalokwa. Ranga rakarokwa. Saka pamakasvindura makazongoona munhu pasisina. Ndakazongoona pasisina munhu. Ndaitonamata ndakasvinura handina kuvhara maziso nekuti ndakanga ndakunamata. Ndaiti kunamata uye nokubatwa nekutya futi nguva imwe chete iyoyo. Ya pakaipa Saka pakainamata aibva aenda here Akatora nguva akatogara pasofa. muchinamata. Ndichinamata ehe. Imagine you are the man of God who is about to pray for these conditions. pale pakaipa. Hey. Zvinhu zvamwari vanhu vamwari asi zvekuda kuonererwa nekuita sei. When we are dealing with these conditions, they need the real power of God. Oh yes. Pamona tichinamatira vanhu apa haisi zvekuda kungoita kufarisa nandonota kumana ndinonamatira vanhu emi ukaita chifundisi chekungodaro you meet the real problem and you'll be dealt with accordingly and you know that you don't call yourself. He must call you. Wakati zvichinamato chekuti wakati achifundisi chekungoita zvekungo look at this lady. Look at this lady. Unohedwa unongona chinhu chamundeni mako unopidza unozoona kuti haazvishuwa asi mafanis man. Unongoti nyepa baba usangana nemaproblems akadaiwo uri fake prophet unopinda busy. Saka gaitoona zvakazopera sei vakazobatsirwa sei pamavo. But I think guys muri kunzwa nyaya yacho mamira yakaita kuti inyaya hombe inyaya inotyisa. Can you imagine? Can you imagine? Can you imagine? Wow. Can you imagine? Can you imagine? Huh? Akomana isinyaya kutamba naye. Amai, pekutanga payo tasati yatsonzwa nyaya yenyu. Chitangidzisai manje. Maybe we're dreaming, handiti? Huh? Amai, chitangisai nyaya yenyu izvozvo manje. Zvakanakai pamusoro iprofeti. Nyaya yangu yakamira yakadai izvo. Ndakatransferya kubva kwandaishandira. Ndakaenda pandave kushandira iko zvino. Ndichinotora nzvimbo. Nyaya yacho nombo ndakapulo zvishoti tinyatsonzwisise kuti mhomusawa even pavanodzokorodza vanonyatsotaura nemo here. Tiyatsonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei because nyaya iri very true guys. Haisi nyaya yemafanisi. Munhu akanga aritaya. So ndasvika ipapo muna August around October November. Mwana wangu akati ndarohwa mbama usiku ndakarara. Saka ndazotaurawo nevamwe vanhu kuti ndo zviri kuitika mwana wangu ati ndarohwa mbama.
ndopa wakazotaura kuti pamba apa pane munhu akafa akafira mumba imomo akangonzi adona, saka maybe inogona kunge iri ndiyo nyaya yachona. Vamwe ndobva vangoti ndifunga kuti zvingadaro maybe semwana mudiki pamwe airota. So iko zvine izvi ndakachizomurota munhu uya uyu, kwete kurota, akapinda mumba around 11 midnight, apinda mumba mubedroom mandaive ndiri, inini ndakangoshamisika ndichiona dhoo kuvhurika kudai, rakaita sekuti ravhurwa nemhepo. Ndichinotarisa kudai pandinosimudza musoro, ndo pandakaona murume akapinda mumba nenhumbi dzaanga akapfeka ndichiri kutodziziva. Aiva akapfeka sheti yeblue yaive nemastripes e2 uku, red newhite, kuno uku kwobva kwaita zvekare red newhite, netrausi regreen, akapfeka mapatapata achiratidza kuti makumbo ake tsoka idzi dzaive neshena. Munhu uye apinda pakarepo, ini ndakabva ndasimuka kubva pambhedha pandaive ndiri, ndakamonera kamfotara ndaive ndakafuga, ndokutanga kunamata. Dhoo ranga rakakiwa. Paakapinda dhoo raive rakakiwa, asi zvondo iyi yakanga yakuitika, dhoo ranga rashama zvino profeti. Saka achipinda dhoo rakangovhurika rega. Dhoo rakangovhurika rega, ndakatonzwa inenge mhepo kudai so kungoti sekunge dhoo ravhurwa nemhepo, ndo pandakachizosimudza musoro. Okay, then after that ndanamata kudaro, iye akabva aita semunhu uye angonyara, ndokubva abuda kudai, bva amira mupaseji, ndobva atarisa kumadziro. Kubva mupaseji kwaakaita, ndakatoona zvekare kuti ko dhoo repapaseji randanga ndasiya ndakakiya, ndakaona rakavhurika. Iye ndokubva ananga straight, bva apinda mudining. Apinda mudining ndopa akamira pasofa akatarisa kumadziro, akatora nguva profeti akamira kudaro, ndokubva achizotenderera, ndobva agara pasi. Agara pasi, haana kugara pasi akasimudza musoro, anga akaita sekutsikitsira. Ini ndakaramba ndichinamata, hana yangu yakanga yakurova kusvika nekuti apa nguva iyi ndakanga ndiri ndega, vana vaive vaenda kuholiday. Saka ndaive ndega mumbamo, handina vandakakwanisa kutaurira kana kuita sei, ndakangoramba ndichinamata. Around 4 ndo pandakazoona mhepo uye mumba makatanga kurema profeti, kuita sei siri imba yangu yandinogara mazuva ese. Around 4 AM ndo pandakachizoona chinhu chandai munhu andaiona pasofa panga pasisina profeti. makatarisa kudai so. Ndakatarisa kudai so, Makangoona pasina munhu. kubva hafu 11 ndakatarisana nemunhu. Pandakachizotsanangurira vanhu chiso nemamiriro akaita munhu nezvaanga akapfeka, vanhu vakangotanga kuti kana pandakatotaurira vakuru vekubasa vakangoti ndiye mukomana uyu akafira mumba umu. Inini handina kumbenge ndakamuona mukati muupenyu hwangu, vandinoziva ndimai vake chete, vandaishanda navo ministry imwe chete. Ngativharei service. Baba ndokutendai nerushando rwanhasi. Zvatakudzokera kumba baba, fambai nesu baba mutitunga. Can you imagine this? Huh? Can you imagine this? All right, amai. Imi amuna mhaka, amuna chamakatadzirana nemunhu uyu. Chokwadi prophet. Kana kufa kwake amuna chamakatadzisana. Kana kutomuziva handitomuzivi. Amtomuzive. So there is no reason yekuti muaffectwe naye. Chokwadi prophet. But the only thing that you can do is to change where you are staying. Zvakanakai prophet. Ndakuda kutoti mundibatsirawo prophet, kuitira kuti vakuru vaninzwisisewo vakwanisawo kundibvisa apa, nokuti kana kuti ndichaenda kuofu kuti ndisiya vana vari vega, ndinogara neuyu muzukuru wangu nemwana wangu last born ari form 3. Asita chokwadi, one thing I want to tell you is you are very strong. Dai vari vamwana baba vari umuroma. Dai iri kutaurwa nyaya yacho munaita kugwagwadza so kuti dautaura chokwadi, vana baba oye. Aiwa, vana baba. Amai vari kuti nekuda kwevana vangu handivasiye imomo. Dai vari baba vaipwanya hwindo vagotiza zvokuti vana vari imomo chichizo. Akati bomberere vana amai maoko. Oh yes. Because of your kids, she cannot leave them. All right, Mama, I want to pray for you. But as I'm praying for you, what you're going to see, it's confidential. I want to pray for you. Thank you, prophet. But what I can only help you to do is, I want you to know the one
who played a part in killing this boy. zvakanaka iprofeti. And why are you saying it? So that maybe because we want to clear your conscience and your spirit, because you are afraid now. But dauti muone kuti who did these things, right? Zvakanaka iprofeti. Ah. Profeti, imwe nyaya yakutonetsa ndeyekuti Ah. mukomana iyeye wekurota achirohwa mbama uyu Ah. ave stubborn zvisingaite zvokuti nhasi atosara kumba tatomusiya ari mumba izvozvi achatonzwisisa. I want you to see how this story will connect to you so that you will know friends to play with. The reason why moda kungo ona so that you know the types of friends. Zvakanaka iprofeti. Thank you. Just come, famba yenye kusvika apa. I'm going to pray for you. You are going to sleep and you shall see. Vanhu vane zvavakaita pamwana uyu kusvikira azofa. And you shall see kuti, are these your friends or people that you know? So that at least you, as you pray, you know people to communicate with and you know your surrounding, right? Amen, prophet. But this problem, chibva panapa, zvapera. But what you can do is to change where you are staying and you go somewhere. Zvakanaka iprofeti. Close your eyes. Now, no. Close your eyes. Holy Spirit, I pray for you that she will see, she will dream. Command you to sleep. In the name of Jesus. Omberera Jesu maoko. Let us see. Yes. Thank you. Thank you, Jesus. All right. It's okay. Thank you. God bless you. Guys, Mama, Wangu prophet. do you remember this lady? right apa wanamatirwa ndika wanamatirwa bva warara after deep sleep pale inonzi deep sleep inoitika kwaprofeti kuda kwashe Jose yekuti unonamatirwa wanamatirwa bvaita se obva warara kana uchinge warara wotanga kuona kana uchinge warara wotanga kuona guys ndisanda se ndisandakwanidza zvawakaona because vakazotanga kuona something pawakanamatirwa yaitwa deep sleep pane zvawakatanga kuona saka ndakwanidza zvawakatanga kuona ndambokutaurirai about this flyer ramungoona rapa pane inonzi night of creation iri kuitwa naprofeti kuda kwashe Jose kunzvimbo yenational sports stadium musi wa23 August 2024 saka guys you are all invited musi wa23 tinge tichinozadza national sports stadium mwari vachitiitira zvakanaka tichinamatirwa zvinhu chifamba zvakanaka saka munhu wese anofanira kunge ariko ariko musi wa23 kunational sports stadium zvese izvi munenge muchizviona ikoko zvichiitika kubata kwamwari basa ramwari richiitwa saka guys musazoti ndakuudzai musazoti ndakuda se handakutaura musazoti ndakutaura ndakuudzai handiti saka ndichinzwa kuti zvakazofamba sei ndichinzwa zvakazofamba sei wakaona chii vanga vachitsanangura zvemunhu akafa avari kuona live mumba mavari kugara so we prayed for ye chichamaona Prophet, ndaona mumba umu matanga kuita noise yekuratidza kuti vanhu vari kupopotedzana vachikakavadzana pamanga makarara pa pandanga ndakarara saka paita mukomana mwanakomana musataure mazita don't mention any chokwadi prophet asi mamuona asi ndaona mukomana anga akagara pasi pasofa andanzwa mai vacho mai vachidaidzira munhu wemukadzi achidaidzira nenzwa achiti murove hanzwi paita mumwe mwanakomana abudikira achibva mupaseji ndobva akutanga kurova munhuyu pekupedzisira ndazongoona munhuyu achiita seadonha adonha ndazoona abatirwanwa mumwe akabata kumakumbo mumwe akabata kumaoko achienda kunoiswa muimba yake yekurara. It was this thing, it seems like it happened spiritually. It seems like zvakaitika spiritually zvikutaura namama avo anditika it seems she was all the things happened spiritually akarohwa spiritually akafa futi spiritually ndokubva zvazomanifesta physically you saw maona zviri clear ndaona kana vanhu vacho ndaona ndavaziva profeti pane wemuduze menyu ndongozivawo mangozivawo ndangozivawo prophet don't give any clue please yeah, who wants to see
pakaipo. Alright, saka masono ti nyaya hazvinei nemi guys. chokwadi prophet Pamwe nemakutya kuti pamwe waizvabva zvawakwandire masono ti mimi muri clear kapa. ndazviona prophet Mamuna mhosva endai henyu kumba kwenyu musatya. Go. zvakanaka imaita basa prophet Saka guys, ndifunga manzwa nyaya iri panapa kuti inyaya inotyisa, nyaya inofundutsa yamama ari kuona munhu akafa live. Wakamona live kubva na11 kusvika kuma 4. Hayi inini hangu, hayi inini ndiri gwara, ndasingamborari imomo, ndasingadzokere futi imomo imomo. Ndingatorare muavocado, ndingatorare mumukotopeya, ndingatorare mumuti pane kuramba makadaro. Saka guys, ndo zvikuitika izvozvo. Saka wait, sandapedza zvangu video iyi. Guys, kana muchinge mine maballs enyu, muchinge mine, ndati mine maballs, even mine maballs enyu ada kuti kwa service, Absolute Wetlands inoita mabore service, inoita bore sighting, inoita pump installation, solar pump installation, tank and solar pump installation, tank and tank stand installation. Saka kuti guys, kana muchinge muchida kudrilla mabores enyu, makasunga kubata team iyoyi, namba dzavo ndo dziri kubuda pascreen apa dziri kufamba pasa, ndo namba dzavo idzodzi munongowabata then mobva mashanda nawo, and vari tried and tested, vanhu vekuti vatinotoziva kuti vanoita basa namazvo. Saka guys, uchida kugadzirwa bore rako, uchida kudrilla bore rako, ndakuudza zvekuti uite. Saka for now I'm out. Don't forget to check out Facebook page yedu. Tine Facebook page yedu yatinayo, yakanzi DJ Sparks ZW, ndo official page yangu Facebook, ene munofollowa guys, then mubva manosubscribe Zimu Reality ITV. But before musati maita zvese izvandika, please follow Jesus Christ saisina muponesi upenyu hwenyu. Follow Jesus Christ. Uyezve tikukuinvitai musi wa23 August kunzvimbo yeNational Sports Stadium. Nzvimbo yeNational Sports Stadium, Prophet kuda kwache Joseph vanenge vachinamatira vanhu kuchaitwa inonzi Night of Creation. Kunenge kuina kumatekshua Zama, kunenge kuina Matthias Mary nemamwe asina kunyorwa apa, but guys, uyai munamatiwe, uyai Mwari vayabate basa mukati meupenyu hwenyu. So thank you for watching. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Before musati follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ saishe namuponesi upenyu hwenyu. Ndaganda padzokorodza tsvagai Jesu ave ishe namuponesi upenyu hwenyu. With that, I am out.